Tinokutambirai kunhau dzemanhoko muzuva rochina mwedzi wakakunguru. Wanhu wakaparadziwa dzimba mumvura inodutu yakatenziwa kuti cyclone Idai wachiri wakaringira kuti peno pavachavakirwa dzimba dzavo pabodzi nezvimwe zvizhinji wakavimbisiwa. Kunyangwe nomutungamiri wenyika akabuda achipembera kuti waTrump wakanga wamupa mari yekuAmerica inotenga paribe kana ibodzi yakasvika ikweyo. Heno kuti zvichadii? Mumwe muChina ari kutongewa mhosva yekuda kuponda kwamutoko akaregedzera pfuti yache mabaramana kuna Gilbert Majirija uyo aida kumumisa kuti areke kudzura muti mumunda wache. Akaburitsiwa pari zvino nomari yekuAmerica zviuru 2. Tichandoramba takaringa kuti zvichagodini mberiyo. Kanzuru yeguta reHarare yave kuda kuingidzira pokare kuzvidzipa nokuda kuingidzira mabasa pamusoro pewaripo zviuru 7. Chaita wade kuita danho iri chiribe kubuda pachena. Heno kuti wakuru wekanzuruwo wari kufunga kuzovabhadhara nei ivo wari kutochema nechokare nowaripo iwawo. Kambani inounga goridhe yoMetalon Gold iri kutengesera Tagwirei mimwe migodhi yayo. Izvi zvabva zvasimbisa kuti sei kambani yacheyo yoRindera yakabvumiwa kutenga goridhe ichibatsirana noBhangiro CBZ. Izvi zvikaramba zvakadaro tichagona kumuka nyika yawe yache. Wakuru wagoti atsunya anenge atohwawo idi nyasi dandemutande reTwitter radoka vanhu vachidzima kuteera kwawo peji romutungamiri wenyika. Izvi zvaitirwa kutoratidza kusafara noutongi hwache nehurumende yache. Tinoimba zvichasvikawo ikweyo. Toringadzo pasi rese. South Africa yasunga wana muzvinabhizimusi 5 nomhosva yekunokora zvoukororo muhomwe yokuyamura mabasa panguva yakapindiwa nodzihwa mupengo. Tinoimba kuti wachapfikirwa wana muzvinabhizimusiwo. Kudhonzerana kuripo pakati peEthiopia nemaIjipita kuri kuramba kupera. Makunokuno yano wakambodedza wekuAmerica kuti vaenzanise zvikasaya basa. Wendo huno wadeedza boka ronyika dzeAfrica reAfrican Union. Ijipita iri kuramba kuti Ethiopia iwakewo dhamu pamusoro porwizi rwomanaira. Heno kuti zvichagopera sei? Tiri ipapo togumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe Wonhau.